Akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So ininiwo ndinowiriranawo noumwe muzukuru weimwe n'anga itori nemukurumbira panapa paYouTube. Saka akabva achizondinyengera akabva ati, wewe sezvo uriko kuSouth Africa ikoko, pane dhiri ratiri kufanira kuti tinge tichiita. Saka tichange tichizoshandisa mapictures avo nei then zvatinoita vanhu ava tinenge tava kuvatorera mari dzavo. Kana kuri kunzi zvinenge zvaita, tinozongovatumidzirawo mishonga mheno. Saka iyewo sezvo kwavo vachingoita izvozvo zvechivanhu nezvekun'anga, anotoziva mishonga yakawanda. Saka mukomana inini handichadi kuramba ndichizviita izvi zvokunyepedzera sekunge tiri n'anga dzepaYouTube, nekuti ndine dzimwe hope dzandinorota. Sekuru vake ndinotovarota, vanotouya kwandiri vanenge vakabata imwe tsvimbo. Saka tsvimbo iyi vanobva vati, sezvo wewe wafunga kuti uchange uchizoshandisa zita rangu, chibata tsvimbo iyi. Saka pandinonogamuchira tsvimbo yaya inenge ichirema mukomana she. Zvino ndinongoti kana ndaigamuchira, ivo vanobva vatotanga kutofamba vachienda apa kuti ndinge ndichivaudza kuti chitorai tsvimbo yenyu, vanenge vachingoignore zvavo, vachingoramba vachifamba vachienda. Saka ndiri munhu wekuti ndava kungogara ndakaneta at all the times, ndichinzwa kuti nyama dzangu dzinenge dzakaneta, and I know kuti zviri kutokonzereswa netsvimbo yacho iyoyo yandinongorota vachindigamuchidza. Pandakatanga kuita zvose izvi mukoma, ndainge ndiine imwe shamwari yangu ainge achitsvakawo n'anga inobatsira. Saka ndiri munhu anofolowa machannels akawanda zvisingaiti panapa paYouTube. Saka ndakabva ndazomuudza kuti kana uchikwanisa enda paYouTube, then obva watanga kusecha kune mamwe machannels anoita zvekuinterviewa n'anga nemachannels anoitawo zvechivanhu nekuinterviewa vanhu vanenge vaine maspiritual problems. Saka akabva azoenda paya ndokubva achizotora mafone numbers yeimwe n'anga, ndobva atotanga kutotaura mukoma ndiripo. Akatoti panapa sekuru ava ndava kuenda kunovatumidzira mari. Ndikati iripo mukomana achi. Ndakazoti ndakagara zvangu ndikati saka n'anga dzekuZimbabwe dzinotoita mari. Let us just imagine kuti izvi unenge uri n'anga, maybe per day unotaura kana nevanhu 30. Pavanhu 30 ivavo kana ukakwanisa kutumidzirwa mari nevanhu 10 each and every day, it means kuti unotokwanisa kutorarama uriko kuZimbabwe ikoko. So at the same time pfungwa dzandainge ndiinadzo ndopfungwa dzainge dzava nemusukuru wen'anga iyo yatinoshandisa zita rayo zvekare nemapictures neimwe inside information yaanokwanisa kuwana pamusoro pavo sekuru ava. So mukomana tikabva tataura paya, ndikabva ndachizobvuma. Titori nekagrupu kedu katakagadzira, saka tinotoshare information, then ndinoti kana ndikawana munhu anenge auya kwandiri kuburikidza nerimwe grupu redu ratinodzidzisa zvechivanhu, then nemagrupu mamwe atakazogadzira epaFacebook, rimwe racho mukoma ratova nevanhu vanotosvika kuma100 and something thousand. Saka tinenge tichidzidzisa zvechivanhu uye zvekare vanenge vachingouyawo vachibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana. Ivo vanenge vachitofungidzira kuti vari kutotaura nasekuru vavo vavanofarira vepaYouTube vanorapa, izvo kwane vanenge vachitotaura neni uye zvekare nemusukuru wen'anga iyi. But dambudziko ndiroro kurarama, tiri kutorarama kane mukoma kuti uzongoendawo kubasa, kungoenda hangu zvekungotiwo hapana pandingazosiya basa, but hustle iyi iri kutondipa mari yakawanda chaizvo. Asi dambudziko ndiroro mukoma rekuti ndinongomuka ndichinzwa kuti ndinenge ndakaneta semunhu anenge arohwa nekufambiswa for a very long distance. Vedare ndibatsireiwo, ndoramba ndichiita zvose izvi here zvandiri kuita zvisingatozivikanwi zvekare namadhamu. I hide it as much as I can. Plus naivo havatombobati foni yangu. I am regretting mukoma because I am making all of this money.
asi vamwe vacho vanotouya mufunge zvenyu votodzoka mugrupu vavatoti sekuru chakati makaita basa, pasel yangu yakasvika, zvinhu zviya zvamakanditumidzira zvakasvika, saka ndava kutotanga kutozvishandisa. Vamwe ndo vanoti zvinoita, vamwewo ndo vanozongodzoka vachiti zvakaramba. So I don't know mukomanashi, iyewo dzimwe nguva anotoenda achitonoba mishonga kudare kwavo, zvekare iyo yatinobva tachizotumidzira vanhu, but I am regretting nekuti pano mumwe akazodzoka zvekare kwandiri achiti umwe mushonga watainge takamutumidzira kuti ange achipfuwira murume wake. Kutaura kudai, murume wake atova neproblem yemaacids, uye zvekare ari kunzi ane mapundu ari kubuda mumatumbu ake. Mukadzi iyeye aichema achiti dai ndakaziva hangu ndisina kumbogara ndakamupa mishonga yemupfuwira, because ainge akauya kwatiri achidawo rubetsero, achitofungidzira kuti zvechokwadi ndivo sekuru ivavo vepaYouTube. Izvo kwani ndisu zvedu tinongoshandisa maimages avo uye zvekare nekushandisa zita ravo. Mukoma kune avo vandakakanganisira ndinongoti dai Mwari vandiregerera, dai Mwari vakwanisa kukugadzirisirai upenyu hwenyu kana paine panenge pakakanganisika nekuda kwemishonga yatinenge takakutumidzirai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakaoma hazvo vedu we, but please kana kuri kunzi unenge uchida spiritual help, you need to verify kuti munhu uyu wandiri kutaura naye ndiye here, because izvi zvokungoti waenda paFacebook wakutotora mafone numbers, panenge pakatoipa. Asi let us talk about it in the comment section. Vedare imimi makambosanganawo here nadzo n'anga idzi dzefake? You can come to my inbox kuti kana wakambotaurawo neng'anga yefake chii chakazoitika. Please do come to my inbox and share with me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakashandisawo mushonga. Mukoma, there is no need yekuti ndike ndichinyepa zvangu, nekuti kana ndikaramba ndichingonyepa Mwarika vanozonditonga zvekuenda kugehena. Inini hangu handichadi, ndakabvawo mukutendeuka. Mukoma, you should congratulate me pama 10 days awa kuchechi kwacho ikoko kwandakatanga kuenda. So far ndangokwanisa kungotsanyawo only 1 day pamwe pose apa. Zvandikunda sezvo ndisati ndazvijaira, saka ndakatendeuka mukoma. But even though ndakatendeuka ndikati ndava kuda kutanga gore iri patsva, ndikabva ndadelita mafone numbers emurume webest friend yangu mushure mekunge ndamubloka. Saka akazondifonera kati ako baby ko for the why are you blocking me? Ndikabva ndati aiwa zvese zvatakaita muna 2024-2023 aiwa zvakasara mumakore iwawo. Right now I want to progress. Kutaura kudai so mukoma, ndakatotanga murume wangu, iye akatoshamisika akabva ati ko ingawani zvawakandivhairira paya uchiti nini handisi type yako, kosei wava kudzoka kwandiri. I explained the situation to him. Ndikabva ndamuudza kuti ndava kuda kurarama upenyu hutsva, uye zvekare ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti ndakafuratira vana nekuda kwechihure. Mukoma, ndakanakidzwa nechihure nekuhurira murume wangu nemurume wefriend yangu, ndichimukanganisira marriage yake, at the same time asingatozvizivi kuti ndini ndiri kumukanganisira marriage yake, because kana wangu murume akazotosvika pakuzongondirambawo asingatozivi chikomba chacho, kuti chikomba chacho ndiani. Aingonyumwa chete kuti ndinenge ndine chikomba, but asingazivi manje kuti chikomba chacho chinombogara kupi uye zvekare ndiani, because ndaishandisa mafoni angu maviri. Nazvino iyo yandinoshandisa mukoma, dzimwe nguva kana paya kana ndakangopoekana, kana ndikaona sekunge friend yangu anenge ava kutanga
kunakidzwa nemarriage yake even though achizvisiva hake kuti murume wake ane imwe girlfriend, but vanotomboitawo nguva yekuti vanhu paya munomboseka muchiwirirana, saka anobva azotodzoka kwandiri vati dear nezuroka it was fireworks in bed with my husband, dai mwari vakwanisa kundinzwirawo tsitsi, then murume uyu obva angofokasa pandiri, we can still make it in our marriage. Ndobva ndanzwa mwoyo wangu uchiita kupisa mwana umu mukoma, ndichinzwa kuti ndakagarwa nechimwe chinhu, ndichinzwa godo kuti saka vakatorara vachitofadzana. Saka murume wake zvose zvaanondiita ndo zvaanga achiita friend yangu, ndo zvandainzwa ipapo mukoma ndisati ndatendeuka. So friend yangu uyo mukoma Nashe tainge tichishanda tose, saka mukuzonoshanda tose ndo pandakabva ndazonzwa kuti pandakaenda kumusha akandinyeya, because pandainge ndiri kumusha ndainge ndichivakisirawo amai vangu imba. Munongozviziva kuti munhu unoitawo zvaunokwanisa, no need for peer pressure, nekuti kana ukaita zvepeer pressure zvinhu zvako hazvizombokufambiri. Saka iye ndakamutumidzira mapictures eimba iyo yandainge ndichivakisira amai vangu, saka akabva atotanga kutondiseka paya paya. Pandakazodzoka pane vamwewo futi vandinoshandidzana navo vakabva vati isha unoziva friend yako unongoti munhu uyu ifriend yako, but kutaura chokwadi munhu uyu nemanyero acho ainge achikuita apo pawainge uri kuzimu uyu asitomborikana shamwari yakanaka. Ndakafungidzira kuti dzainge dziri nhema, vakabva vati zvandichaitaka kana ndasvika kumba nhasi ndoda kuti ndige ndichizotaura naye, ndobva ndatanga kukunyeya, then ndichange ndichizokuforwardira mamessages andirege ndichimutumidzira inini, zvekare ndichakuforwardira mamessages aanenge achindiriplya. Mukoma ndakabva ndati iri bo. So later at night ndakatumidzirwa mavoice note akandirwadza mukoma, munaita kuseka achishora imba yandakavakisirawo amai vangu, achiti pamusha pedu pane nhamo, zvikazoti apa oti une nhamo oroorwa zvekare nemurume ane nhamo anobvawo wekuti vanhu vacho vanongotambudzika, saka how are you going to upgrade each other? Ndakarwadzi wangu mukoma Nashe ndikabva ndati zviri bo. Saka ndakabva ndachizotanga kumunyengerera ndichimupa mabad advices iyewo nekupwisa kwake, achingofungidzira kuti I don't know, hapana kana chimwe chinhu chandinomboziva, ainge achingotevedzera zvose izvo zvandinenge ndamuudza kuti murume kana akati chakati unofanira kuti unge uchiita chakati, plus ndichitokompea murume wake nemurume wangu. So mukoma vakabva vachizomborambana, mushure mekunge varambana paya vakabva vachizotaurirana zvekare, then ndipo apo pavakazotanga kugara tose. But ininiwo ndakangotora mukana wekuti paakangonoitawo about 2 weeks ari kumusha, ndakabva ndatosara ndichitosejusa murume wake, ndobva ndatotanga kutorara nemurume wake. Ndiyo confession yandinayo mukoma yekuti ndakashandisirawo friend yangu mushonga, but iko zvinozvi I really do not want to do this anymore. Kunyange kung'anga kwacho kwandakaenda, I think ndo pandakatanga kutoona kutoti zvinhu zvandiri kuita izvi zvakadhakwa mukoma, because ndasvika kuya ndine mazita andakanzi ndinge ndichinyora pasi. Ndakavabvunza kuti nai sekuru, panapa ndangouya kuti munge muchingondipawo mushonga wekuti murume wandiri kudanana naye iye anga achifuratira friend yangu. Saka vakabva vati chimwe nechimwe chinoda guarantee. Ndikati guarantee sekuru yekuti ndinonyora zita remwana wangu, ndobva ndanyora zita raamai, zita rehanzvadzi yangu, zita ravatete. Mukoma zvinoitawo here izvozvo? Vakabva vati ndiyo guarantee yacho iyoyo. Saka handina kana kuzombodzokera kwavari sekuru vaya, because zvimwe zvacho zvakangoitika ndiri mumudare mavo zvakandityisa, ende ndikanzwa hana yangu ichirova. Saka kazhinji kana ndichiita something, kana hana yangu ikatanga kurova mukoma, it means kuti nothing good will come out of it. So right now all that I am asking for is for grace. Ndakazamawo kutendeuka ndikapindawo pama 10 days, but ndakangokwanisa kutsanya zuva rimwe chete. Dambudziko riripo nderekuti kunyange ndakagara muchechi mukoma ndinenge ndichitofila guilty. Why? Because ndichiri nemushonga uyo wandinawo. Ndine chimwe chibhodhoro chandakapiwa. Chibhodhoro ichi chine mafuta akazanganiswa nemvura, saka zvakanzi imhiko yekuti marriage yefriend yangu mungogara
muine maproblems. Handiti munoziva kuti mvura haimbofi yakasangana nemafuta, saka zvinoreva kuti iye achazova mafuta, murume wake ichazova mvura, ende kunyange zvavo vakanzi vachazongoramba vari vose, asi kubatana panenge pasisina kubatana zvamuchose. Please help me, because this jealousness that I have, it is even killing me. Hey, vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Mawane apa anzi even though ndakazotendeuka but handisati ndakwanisa kuburitsa murume webest friend yangu mumwoyo mangu, ndichiri kumuda zvekutodaro. Pakaipa, but you need to let it go. If you have your own husband that you are still talking to, you need to let go of this man and build your own happiness. Siyanai nekahunu kesabotage vahanzvadzi. Zvamuri kuita izvozvo zvakashata. You need to build your own happiness. Vedare, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. So imimi makambosanganawo nazvo here vedare? Ariko here akambosangana nazvo zvokuti unenge uine friend yako, but friend yako anenge ari munhu anenge aine godo, zvokuti anokukunzwira godo pane zvose izvo zvaunenge uchiita. Munhu anenge ari toxic uya kana kuri kunzwo wakambosangana nazvo, what are the lessons that you learned about vanhu ava vane that spirit of jealousy? Vatori koka vanhu vaya vekuti vangori nemweya wegodo pane zvose zvinongoitika, munhu anenge aine that spirit of jealousy. Saka kana kuri kunzwo makambosanganawo nemaproblems akadaro, please tell us in the comment section. Kana kuti munouya kuinbox, then you share with me your own side of the story. Regedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So basically angu inini ndikudawo advice. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Bosi vangu vanondifarira mukomanashi, but ndakazofind out kuti kazhinji ukaona munhu ane mari dzake ava kutanga kungokufarira achiwirirana newe, usually there is something that he wants you to do for him. Such is the case mukoma. So bosi vangu ava vakazondidaidza kumba kwavo just before Christmas. Ndakaenda kuya nditori netarisiro because tainge tabva mukupiwa bonus. Saka ndakati zvadatodaidzwa uku, it means kuti maybe there is something that he wants to give me in secret, vamwe vasingazvizivi. Ndasvika kuya ndo pandakabva ndazoona kuti ivo bosi vangu dzimwe nguva vanotonorara muspare-bedroom vari vega, nekuti ndakazonzi nabosi unofanira kutoti unge uchitorara kunoku, in which yakazotoita nyaya namadhamu kuti iwewe unongobuda then wava kutondiudza kutoti wava kutorara kubasa, hauchaisi here kuinga 1 zvamakanzi munozotanga basa musi wa6 January. Ndakabva ndatongodropa call yangu ndakati I will deal with her later on. So vakabva vachizondidaidza murume imomo, vakabva vati ngatirare. Mukoma ndiri murume, my boss is a man. Vakatanga kundibata vachindibata kudaro. Mufloor makabva mabuda chimwe chipuka chandisina kukwanisa kunzwisisa. Chipuka ichi chakabva chazongovagamuchidza mari iyi mukomanashi yainge yakawanda iri muchitsapo, ndokubva vazonditi mari iyi. Saka imomo murumu macho mune kamwe katable, hamutomborina kana zvirimo, vanotorara pasi chaipo. Saka vakanditi chitora mari iyi unoiisa pamusoro petable. Ndakabva ndazoita saizvozvo, ndakati ndichingonotendeuka bosi vangu ndakavashaya, but ndakabva ndaona kuti apo pavainge vakarara painge pava nenyoka yange iripo. Kuti ndige ndichiridza mhere, ndakakoniwa mukomanashi, ndobva ndatotanga kutonzwa dzungu. Ndakazongopatika mukoma, ndainge ndakatogara panze, ndakati chiko chaitika. Then madam bosi vangu vakabva vatobuda same time, vainge vakatobata glass nemabiscuits. Kungonogamuchira kwandakaita chikafu ichocho vachizoti ndinge ndichidya, mukoma vainge vakamira vakatomirira kuti ndinge ndichidya.
ndakabva ndatokanganwa zvimwe zvose zvainge zvakaitika, zvekuti right now ndichiri kutorangarira kuti after ndaona nyoka yaya chii chakazoitika. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutorangarira kuti ndakazodai ndikazofamba ndakadai, but ndinobva ndakanganwa. Kwamanashi ndakati ndichinwa drinki riya raita kupisa kuita sekunge tea. Makambozviona kupi kuti unonwa drinki rinenge richipisa? Ndozvakaitika ipapo nenyaya dzemukoma. Ndakabva ndazongonwa, vakabva vanditi ndanzina baba ndege ndichizokupa imwe mari yeextra bonus. Ndobva vatopinda mumba vakabva vadzoka, vainge vakabata $500 mukoma yavakandipa. Ndakatora mari iyoyo ndikabva ndazonorakidza madhamu ndikabva ndavanyepera kuti ndainge ndarara usiku hwose ndichidhraivha kune kumwe uko kwandainge ndatumwa nabosi kuti ndike ndichienda kunosiya motikari. Madhamu vakafara mukoma mushure mekunge ndavapa mari iyoyo, vakabva vatoenda vakabva vanowedzera hembe ndeinei zvimwe zvikafu. So madhamu havatozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika. Mukoma Nash, it might be hard to believe but please post my story. Ndozvandakasanganawo nazvo. Ndakaona bosi vangu vachishanduka kuita nyoka, uye zvekare ndakatoona chimwe chinhu chakatobuda mumatiles. Chinhu ichocho chainge chakabata tsapo yemari, and I know kuti ndakatoshandisiwa mumhiko dzavo. Right now ivo vanoti kune kwavari kuda kuzoenda neni. Vakatonditi I'm going to make sure kuti ndichakutoresa passport because ikoko tinotokwira ndege, but ndemunomu muAfrica, and I know kuti ikoko kune zvavari kuda kuti ndinge ndichizonoitwa. Manje basa iri mukoma, kuti ndinge ndichisiya basa, ndo riri kutondiraramisawo inini nemhuri yangu. Please advise me, what can I do? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu saka mafunga here kufira basa naye mukoma? Munombozviziva here kuti kana uchishanda you can be replaced? It does not mean kuti imimi kana mukashandiswa pakurombwa uku hwabhosi venyu nezvose zvamakaona bosi venyu zvingori pachena kuti munhu akatozvirombera hake. Saka do you think kuti kana mukaita masacrifices iwawo ekuti ndichangoramba ndichishanda, do you think kuti kana mukazoshandiswa nemurume iye wamunoshandira he will care about you? Because anongokwanisa kuzongotsvaka zvekare umwe munhu. Saka imemi kana makangwara musati maendeswa ikoko kwamuroda kuendeswa, chitotangai kutotsvaka basa, and I'm sure kuti basa munoriwana. Muri yeZimbabwe ngativanamantirei mukoma vedu ava vakwanisewo kuzowanawo basa somewhere else so that he can stop working for this man.